The process to amend Zimbabwe's constitution in line with the ZANU-PF Resolution Number 1, which seeks to extend President Mnangagwa's term of office to 2030, is nearing completion. ZANU-PF Secretary for Legal Affairs Comrade Ziyambi Ziyambi has said. Sandapena mashoko achipindurwa panguva ino yatona kuti Ziyambi owatakiwa pamusoro peine update yapa pamusoro pema-constitutional amendments. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Ziyambi panguva ino onyatsokuonekwa kunzi omakiwa nevanhu. Panguva ino kuchionekwa kunzi these guys vanhu vanotobvunza kuti vanhu ava vakaenda kuchikoro here kana kuti vanhu vakangouya vakangonzi pindai pamapositions awa. Unoda kuti mamwe mapolicies nemadecisions avanoita vanhu vanongosara zvavo vakangobata zvavo remuromo remukanwa. Panapa tinopinda pahendo yamakomichi anobuda chireply to this post yaSnowboy yachiuya achitaura pamusoro paZiyambi achiti my humble question kuna Minister Ziyambi ndewekuti pavanoti vanhu vati toda 2030 vanenge vazvinzwa nani ivo vakajika primary election double then wozonzwa Kudzai Mutisi anogara kuSA achitsvaka basa ndiye wozoti ikonomi yeZimbabwe yakanaka. Nonsense. Dzoka kuno utsvake basa kuno kana ariko. Mashoko anouya achiudziwa vakomana vari kusapota 2030 zvinzi ivembe vakomana kana muchiti vanhu vari kuda 2030 ndivanani vamunoona kuti vakauya vachiti amendai constitution iyalawe mukwanise kutonga beyond 2028. Mashoko ari kuda panguva ino kunyatsonzi hazvisina kumira zvakanaka mu the ruling party ZANU-PF. People they are resisting kunyange zvazvo ZANU-PF ichiuya chifosa mutungamiri wenyika. Imbutidzai mafunguro enyu pamusoro pema-developments awa anonyatsokuonekwa kunzi mhuri yese yeZimbabwe yangotarira noda kuti inoziva kuti vakomana veZANU-PF vanhu vakaita sei. Pinai kucomment section medu kudza mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pezviitiko izvi. Apa pinai kucomment section medu kudza mafunguro enyu ndo pano kuti bva subscribe or like or turn on the bell icon.